tinokwazisana zvakare nezita raJesu Kristu muponesi wedu naishe wedu, tichingoramba tichitenda Mwari nemikana yokushumirana shoko raMwari, tichitenda Mwari anotichengeta kunyange mukati mematambudziko oupenyu hwedu, mukati mokuomerwa nezvatinosangana nazvo. Tinongoramba tichiti Jehovha ndiye mufudzi wedu, ndiye Mwari wedu nomuchengeti wedu. Ndini wenyu Reverend A.T. Madau, Bishop we-AFM in Zimbabwe. Ndinouya kwamuri neshoko raMwari. Ngatikotamise uso tinamate. Baba, ndinokutendai mangwanani ano nenguva yekushumira shoko renyu. Zodzai miromo yangu nesimba romweya mutsvene. Baba, nditaure upenyu, nditaure nyasha, nditaure shoko Baba richareva chinhu kuupenyu hwomuteereri. Vanhu ngavarege kunzwa ini, ngavanzwe inzwi renyu, ngavanzwe imimi Baba. Vhurai nzeve dzavateereri Baba, vhurai mwoyo igamuchire, pfungwa dzinzwisise. Mweya mutsvene burukirai pamwe nomwe nomwe achanzwa shoko iri. Vanorwara vaporeswe, vakasungwa vasunungurwe, vasina tariro vapiwe tariro, vasina mufaro vapiwe mufaro. Poresai vanorwara, rapai nyika yeZimbabwe, inatsei, komborerei, makereke aitwe zvakanaka, vatendi vaitwe zvakanaka, navatungamiri venyika vaitwe zvakanaka. Nyika yeZimbabwe isimudzwe nemi. Ndanamata nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen. Tichawana chidzidzo chedu mangwanani ano kubva murugwaro rwaMateo chapter 14 verses 24 to 31, rugwaro rwakajairika kwazvo. Asi igwa zvino rakanga rava pakati pegungwa richitambudzika namafungu, nokuti mhepo yakanga ichivadzivisa. Nenguva yechina yousiku akauya kwavari achifamba pamusoro pemvura. Zvino vadzidzi vakati vachimuona achifamba pamusoro pegungwa vakamanikidzwa vachiti, madzimudzangara, vakadanidzira nokutya. Pakarepo Jesu akataura navo akati, tsungai mwoyo, ndini, musatya. Zvino Petro akamupindura akati, Ishe, kana murimi, ndirayirei kuti ndiuye kwamuri pamusoro pemvura. Iye akati, uya. Petro akaburuka mugwa akafamba pamusoro pemvura akaenda kuna Jesu. Asi wakati achiona mhepo ine simba akatya. Zvino wakati otanga kunyura akadanidzira achiti, Ishe, ndiponesei. Pakarepo Jesu akatambanudza ruoko rwake akamubata akati kwaari, iwe une kutenda kuduku, wanyunyutireiko? Vakati vapinda mugwa, mhepo ikanyarara. Ndiri kuda kutaura mangwanani ano pamusoro wenyaya unoti Jesu akamubata ruoko. Jesu akamubata ruoko. Nyaya yataverenga inyaya yakajairika kwazvo. Ndinoramba nchiparidza kakawanda yaJesu achipesanisa kana Jesu achiparadzanisa mhomho navadzidzi vake. Achiti kuvadzidzi, ngatiyambukirei mhiri. Regai nditaure nchiti Mwari wedu ndi Mwari unosvika panguva yaanokuparadzanisa navamwe vanhu kuti agone kuenda newe kune imwe mhiri. Mwari une dzimwe nzvimbo dzaanokubvisa kuti akuendese panzvimbo yaanoda. Mwari une kubvisa pane mamwe mafungiro kuti ugone kuenda palevel iri pamberi yaakakurongera. Mwari unokubvisa pamapoka mamwe aunofamba nawo, mapoka aunotamba nawo, kuti aende newe kune level yepamusoro nedimension iri pamberi. Jesu ipapo unoti kuvadzidzi vake, inini nemi vakomana ngatiyambukirei mhiri. Shoko raMwari kuti pavakanga vopinda mugwa vachienda mhiri, Jesu haana kupinda mugwa. Jesu unoenda kunonamata, unoenda kunonyengetera. Regai ndikuzivisei vana baba nana mai kuti kunyengetera kwaJesu, Jesu manamatiro ake needu akasiyana. Vamwe vanhu vanomupushiwa nematambudziko kunyengetera. Vamwe vanosimudzwa nenhamo, ukanzwa zvinzi vakwira makomo vatsanya vari kunamata. Kune zvavavava mudzimba dzavo, kune zvavavava kumabasa kwavo, kune zvavatambudza munguvu. Asi kana ari Jesu, ukaverenga vaHebheru 7 verse 25, inoti iyo unoraramira kutireverera, unoraramira kutinamatira. Ukaverenga John chapter 17, Jesu achinamata haana matiri matambudziko ake nokuti haana dambudziko, haana matiri nhamo nekuti iye haana nhamo. Basa raJesu nderekukunamatira iwe neni. Patiri pano tiri zvatinoda kweminyengetero yaJesu. Vana baba nana mai
mai vatendi, zivai kuti mune mureverere. Makarara unokurevererai. Uchidriva mota wakuda kupinda mutsaona, Jesu unokureverera. Paunenge wadonha wawira pasi wapera simba, Jesu unokureverera kuna Baba. Tine murevereri unotinyengeterera kuna Baba day and night. Tapererwa nesimba, iye rake hariperi. Tapererwa nezano, iye rake zano hariperi. Tapererwa netariro, unoramba achingotinyengeterera. Tina Jesu unotinyengeterera. Tina Jesu unotinamatira. Ma-intercessors anogona kukanganwa nezita. Mfundisi une ma-intercessors ako vanogona kupera simba, asi Jesu hapere simba, unotinyengeterera. Patanerenga taona vadzidzi vafamba nebhoti, vafamba neigwa. Bhaibheri rinoti pakati napakati pegungwa, mhepo yakasimuka ikasimudza mvura, mvura ikatanga kurova chikepe, ikatanga kurova igwa. Asi pakusimuka mhepo ndoda kuti upaone, mhepo haisimuki vachiri pamhenderekedzo, mhepo haisimuki vachiri kutanga rwendo, mhepo inosimuka pakati napakati pegungwa. Rega ndikuudze, mhepo dzinomuka watorova progress. Nekuti vabariro yemhepo kukutadza progress yawaita muupenyu. Wangoachiva zvimwe zvinhu, wangosimuka muupenyu, ndo panosimuka mhepo. Mhepo haisimuki uchiita grade 7, mhepo haisimuki uchiita form 4, nekuti zvese izvozvo hazvina vharu. Mhepo haisimuki muchiri mukomana nomusikana, pamunenge maakuti maakunochata, paunenge wakuti wakutotanga bhizinesi rako, parinenge raakutofamba, ndo panosimuka mhepo. Bhaibheri rinotiro bhoti ravo parakarohwa nemhepo rakanga roda kunyura. Jesu ndo paanoonekwa. Pavanenge voda kunyura, Jesu ndapaanouya kwavari. Vana baba nanamai ngatizive kuti nguva yokusimuka kwemhepo inguva yekuapia kwaJesu, nguva yekumuka kwematambudziko inguva yekuswedera kwaJesu, nguva yaunoti zvinhu zvarema, ndo paanenge achiswedera. Nedambudziko rako iroro, bhuku inoti imvura yairova igwa. Now imvura iyoyo ichirova igwa, Jesu ndo yaari kufamba pamusoro payo. Dambudziko rako ired carpet yaJesu. Kana mhepo yasimuka, zvizive kuti Jesu ari pedyo, ari kuuya kwauri paya panenge pakutaurwa zvakanyanya navanhu pamusoro pako. Zvizive kuti Jesu ave kuuya pedyo newe. Mereji yako painenge yoshekwa, Jesu ava pedyo newe. Ministry yako painenge yoremerwa, Jesu ava pedyo newe. Zvinhu zvakukuomera muupenyu, vabereki vako vakusiya, Jesu uri pedyo newe. Murume akuramba, Jesu uri pedyo newe. Pazvinenge zvarwadza, Jesu ndo paanoapia. Rega ndikutaure, Jesu paanouya, Jesu hauyi panguva yaunenge uchida iwe. Jesu hauyi panguva yaunofungira, unouya panguva yakakwana. He comes at the right time. Right time in the ipi, inguva yake iye yaanenge akatara. Nekuti magwaro anoti iwo, Ecclesiastes chapter 3 verse 1, chinhu chimwe nechimwe chine nguva yacho pasi pezuva. Shoko rimwe nerimwe rine nguva yaro. Rega ndikuudze, minamato yako pane nguva yaichapindurwa. Kubudirira kwako kune nguva yako. Chese chinhu chinoitika panyika chine nguva yacho. Mwari watinonamata haanonoki, Mwari watinonamata haakurumidzi, Mwari watinonamata unouya nenguva yaakatara, unouya nenguva yake. Haauyi nenguva yaunenge watsanya, haauyi nenguva yaunenge wakirwa gomo. Kana akada unogona kuuya panguva iyoyo uri pagomo. Haauyi panguva inodiwa napasta, haadiwi nenguva, haauyi nenguva inodiwa naprofeti wako, haauyi nenguva inodiwa nemadoctors ako, haauyi nenguva inodiwa na vabereki vako. Unouya nenguva yake yaakatara, unouya nenguva yaanoda, haakurumidzi, haanonoki. Pari kurova chikepe nemvura, Jesu urikufamba pamusoro pemvura. Pakurova chikepe nemvura, ndo paanouya kwavari. Shoko raMwari rinoti vadzidzi vakatya. Rega ndikuratidze panapa. Number 1, vari kutya kufa, vari kutya kunyura, uye vari kutya Jesu. Nekuti Bhaibheri rinoti vakatya vachiti idzanga radzimu, vakatya vachiti chipoko. Vanofunga chipoko ichi ndo chamutsa mhepo kai, chipoko ichi ndo chamutsa mvura. Amen, amen. Rega ndikutaurire, kutya kunoita kuti utadze kuona Mwari. Kunyange Mwari ane zvaari kuita mumba mako, kunyange Mwari ane zvaari kuita pabasa rako, kana Mwari achita zvaari kuita pavana vako, pamumiriro yezvinhu muupenyu hwako, paminyengetero yako, paushumiri hwako, kana wabatwa nekutya haugone kuona zvakanaka.
kana wabatwa nekutya haugone kufunga zvakanaka. Kunyange mumvuri wako chaiwo unogona kuutiza, kunyange chigutsa chaicho murodhi unogona kufunga kuti chinhu chiri kufamba, nemhaka yekuti kutya kana kwakubata hauoni zvakanaka, kana kutya kwakubata haufungi zvakanaka. Kune vanhu vazhinji vanorarama upenyu hwokutya. Vanotya vanhu, vamwe vanotya varoyi, vamwe ndevanotya rufu, vamwe vanotya zvavasingazivi, nemhaka yekuti fiye inenge yakavabata. Kutya kunotonga upenyu hwavo, kutya kuri mumwoyo yavo, kutya kuri mupfungwa dzavo. Havatani kunoshopera, havabvi kun'anga, havabvi kumagata, havabvi kunobvunza. Vanogara vari kuvaprofita, vachitsvaka kundiso, vachitsvaka miteuro, matombo nemvura neanointed oil. Havabvi pakushandirwa, havagoni kuexercise faith yavo, nemhaka yekuti vanogara vachitya. Vamwe vanotya nekuda kwekuti vanzwa mashoko ataurwa. Pane zvangotaurwa zvavanzotaurwa mumakombi, zvavanzotaurwa pamusika, zvinongotaurwa pese pese. Vanogara vari mukutya. Vamwe vanotsanya nemhaka yekutya, vamwe vanomuka usiku vachinamata nemhaka yekutya. Rega nditaure vana vaMwari, mutsanyo une simba, asi rega kutsanya nemhaka yekuti watya. Munyengetero une simba, rega kunyengetera nemhaka yekuti watya. Kumuka usiku uchinamata kune simba, usamutswa nekutya. Ita kuti upenyu hwako hugare uri upenyu hwokunamata. Paverse number 27 Jesu unoti musatya ndini, musatya ndini. Vanonzvera magwaro vanoti, vara rinoti musatya rakanyorwa 365 times mubhaibheri, zvichireva kuti each and every day raunomuka mangwanani, Jesu unoti usatya masikati, Jesu unoti usatya manheru, Jesu unoti usatya wakarara, Jesu unoti usatya uchifamba rwendo, Jesu unoti usatya pese paunoenda kubasa, Jesu unoti usatya uri kuchikoro, Jesu unoti usatya nekuti Mwari unoziva kuti vana vake vakabatwa nokutya, kutenda kwavo kunoshayiswa simba. Fear inoparalyze faith yako, kutya kunokupedza kutenda kwako, kunoremadza kutenda kwako, kutya kunobvisa tariro yako, kutya kunopedza simba rako, kutya kunopedza madreams ako, kunoparalyze madreams ako. Each and every day, zuva rega rega paunotarisana nemamiriro ezvinhu, rega kutya. Zuva rega rega paunotarisana nemachallenges oupenyu, rega kutya. Wakatarisana neurwere, rega kutya. Wakatarisana nerufu, rega kutya. COVID-19, rega kutya. Lockdown, rega kutya. Fiye ine nharo vana baba nana mai, zvinoita kutenda kuna Mwari kuti kune simba, ndozvinoita fiye pane chaunotya. Job chapter number 3 verse 25 Job unoti, nekuti chinhu chiya chandaitya chandiwira, nechandinozeza chandivinga. Uri kutaura mashoko aya, vana vake vafa, pfuma yake yaparara, iye wava kurwara. Chii chakonzeresa zvinhu zvese izvi? Zvakaattraktwa kwaari nefiye. Chiya chandaitya chandiwira, chiya chandaizeza chandivinga. Kutya ukatya varoyi, varoyi vanouya. Wakatya tsaona, tsaona inoitika. Wakatya rufu, rufu runoitika. Wakatya kurambwa, Joshua unorambwa. Wakatya kufoira uchinyora maexams, Joshua unofoira. Wakanopfimba musikana, wakatya kuti haazokubvumi, unokuramba chete nekuti iwe watya. Fiye inokukonekta, fiye inokonzeresa, kutya kunokonzeresa izvozvo zvaunotya kuti zvikuwire, izvozvo zvaunotya kuti zviitike. Vatendi, regai kutya. Vanamati, regai kutya. Vana vaMwari, regai kutya. Mweya wako ngausatongwa nokutya, pfungwa dzako ngadzisatongwa nokutya. 2 Timothy 1 verse number 7 Paul unoti, nokuti Mwari haana kutipa mweya wokutya, asi wakatipa mweya wesimba norudo nokuzvidzora kana wokudzikama. Mwari wakatipa mweya wesimba, hatina kupiwa mweya wokutya. Chandinoona pano ndechekuti kutya mweya unokweva mimwe mweya, kutya mweya kunovhurira imwe mweya nzira. Iwe unenge wakavharirwa, the moment yaunotya, kutya kunovhura madoors eprotection, kodaidza mhepo dzaunotya. Rega kutya, hauna mweya wokutya iwe.
unomweya wesimba rokurarama, unomweya wesimba rokutarisana noupenyu, wakapiwa mweya wesimba wokutarisana nemachallenge. Une simba rekuchallenge machallenges ako, une simba rekutambudza matambudziko ako, une simba rekutandanisa zviya zvaikutandanisa, une simba rekuparadza zvinokuparadza, une simba rekurwa hondo uchikunda, une simba rekupinda mumoto wobuda uri mupenyu, une simba rekupinda mumagungwa nemumvura hadzikukukuri. Hauna kupiwa mweya wokutya, wakapiwa mweya wesimba. Famba musimba iroro rawakapiwa naMwari. Psalms 23 verse 4, Davhidha unoti, kunyange ndikafamba pamubata womumvuri worufu handingatongotyi chinhu, nekuti imi muneni, tsvimbo yenyu nomudonzvo wenyu zvinondichengetedza, zvinondinyaradza. Usatya Jehovha unewe, usatya Jesu unewe, usatya denga riri kurutivi rwako murwendo rwoupenyu. Jehovha unewe, saka usatya muhondo dzeupenyu. Jehovha unewe, rega kutya mumatambudziko. Jehovha unewe, rega kutya. Vadzidzi vakatanga kutya nemhaka yokuti chikepe chakange chonyumura. Vadzidzi vakatanga kutya vachiona Jesu achiuya kwavari, vakati idzangaradzimu. Ndati kutya kunoita kuti usaona zvakanaka. Watinonamata newatinoparidza zita rake unonzi Emmanuel, zvichireva kuti Mwari unesu, kana kuti Mwari vanesu. Even muCovid-19 iyoyi, Mwari vanewe, Mwari vane vana vako, Mwari vane mhuri yako, Mwari vane mhuri nehama dzako mulockdown imomo. Rega kutya, Jehovha Mwari vanewe. Ndoda kunamata mangwanani ano vana vaMwari, bviswai kutya vatendi, bvisai kutya. Musatya Satani, musatya madhimoni, musatya varoyi, musatya zvidhokoroshi, musatya zvinotyisa zveupenyu huno. Verse 28 yaMatthew chapter 14, Peter anzwa Jesu achiti ndini, musatya. Peter unoti kuna Jesu, kana muri imishe itai kuti ndiuye ndichifamba pamusoro pemvura. Jesu akati uya. Bata manzwi aya. Peter unoti kana muri imishe itai ndiuye ndichifamba pamusoro pemvura. Jesu akati uya. Peter unobuda mugwa, unofamba pamusoro pemvura, akatarisa pana Jesu. Peter wakatenda kuti Jesu zvakati ndiuye handimbofi ndakanyura. Jesu akati ndiuye uchandirwira, uchandichengetedza. Achitenda kuna Jesu, unobuda mugwa, unoita zvisina mbobira zvakaitwa nomumwe munhu, unoita zvinoitwa naMwari. Jesu kandi Mwari, ndiye woga unogona kufamba pamusoro pemvura asinganyuri, asi nokutenda newewe you can do what God can do. Kana uchitenda unoita zvaitwa naJesu. Nokutenda Peter unobuda mugwa, unofamba pamusoro pemvura. Rega ndiudze mwana waMwari uyu wandiri kuparidzira kwaari kuti rega kutya, famba nokutenda. The opposite of fear is faith. Rarama mukutenda. Nokutenda kwako muna Jesu unogona kuita zvinonzi hazviitike. You can do the impossible by faith in Jesus. Nokutenda muna Jesu unoita zvawakanzi navanhu haugone kuzviita. Nokutenda kuna Jesu unogona kufamba pakanzi navanhu haugofi wakapafamba. Nekutenda kuna Jesu unogona kusvika pakanzi hausviki. Nokutenda muna Jesu Kristu masuo akavharika anovhurika, masuo emari anovhurika, masuo kuroorwa anovhurika, masuo epromotion anovhurika. Pasina nzira panova nenzira. Kana uchitenda kuna Jesu rima rinoshanduka rikava chiedza. Kana uchitenda kuna Jesu kuya kunonzi hakusvikwe nevanhu vokumusha kwenyu, iwe unosvika. Zvakanzi rudzi rwenyu haruite, iwe unozviita. Nokutenda kuna Jesu shumba nezvikara zvinovharwa miromo. Nokutenda kuna Jesu ana Goriati vanodonha pamberi pako. Nokutenda kuna Jesu masvingo eJeriko anokoromoka. Nokutenda kuna Jesu moto inoshayiswa simba rokukuvadza. Famba mukutenda mwana waMwari, rarama mukutenda. Upenyu hwako ngausara upenyu hwokutya, ngauve upenyu hwokutenda. Matthew chapter 11 verse 23, Jesu unoti tendai kuna Mwari nekuti zvose zvinogonekwa nekune vanotenda. Kana uchitenda
usinganyunyuti uchati kugomosunduruka rinosunduruka unovira mugungwa. Vana vaMwari isu tiri vakutenda. Romans 1:16 inoti vakarurama vake vachararama nokutenda. Tinofamba nokutenda, hatifambi nokuona, tinofamba nokutenda. Hatifambi nezvataurwa nachiremba, tinofamba nokutenda. Hatifambi nezvataurwa nen'anga, tinofamba nokutenda. Hatifambi nezvatarota muhope, tinofamba nokutenda. Mwari wokudenga ngaakupe kutenda. Upenyu hwako ngauve wokutenda. Pamazuva iwayo okupedzesera vazhinji havachatendi kuna Jesu. Vanotenda mashoko amapasta vavo kudarika kutenda mashoko aJesu. Vanotenda shoko romuprofita kudarika shoko raJesu. Iwe mira pashoko raKristu Jesu. Jesu akati kuna Pita, uya. Pita akabata pashoko iroro, akaritenda, akarigamuchira, akaribvuma, akafamba pamusoro pemvura. Akafamba pamusoro pemvura. Jesu achiuya achifamba pamusoro pemvura. Pitawo uri kufamba pamusoro pemvura. Peter, as long as akange akatarisa kuna Jesu, wakafamba pamusoro pemvura. Ndatitenda kuna Jesu. Chechipiri, tarira kuna Jesu. Peter paaifamba pamusoro pemvura asinganyumuri. Unoziva vashumiri vazhinji navatendi vakawanda vanofarira kuparidza paya pekuti akazonyumura, Peter akanyumura, akanyura. Rega kufarira zvinhu zviri negative pamusoro pevamwe vanhu. Rega kufarira zvinhu zvisina basa. Rega kuti iri ndoda kuti Peter akafamba pamusoro pemvura. Pete pakunyura pakaita very short time, asi nguva zhinji wakafamba pamusoro pemvura. As long as Peter wakatarisa kuna Jesu, wakafamba pamusoro pemvura. Shoko rangu kwauri pamazuva ano nyika ichinyumudza, madhimoni ari kunyumudza vanhu, chivi chiri kunyumudza vanhu, mweya ichina iri kunyumudza vazhinji, madhimoni navarohe vari kunyumudza vanhu. Iwe ramba wakatarisa kuna Jesu, hazvinei zvakakukomberedza. Ramba wakatarisa kuna Jesu, hazvinei zvinotaurwa navanhu. Ramba wakatarisa kuna Jesu, zvisinei nezvikuitika kunharaunda yako nemamariro ezvinhu nezvakakukomberedza. Ramba wakatarisa kuna Jesu. As long as Peter akatarisa kuna Jesu haanyumuri, newe ukatarisa kuna Jesu haunyumuri. Hebrews chapter 12 verse 1 takatarira kuna Jesu. Verse 2 takatarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Vakomana tarirai kuna Jesu, musatarira kuvanhu. Vasikana tarisai kuna Jesu, vanababa nanamai tarisai kuna Jesu, musatarisa kuvanhu. Vanhu vanopererwa, musatarisa kunyika. Nyika inopfuura, musatarisa pane zvakakukomberedzai nekuti zvinopera. Paakatarisa paside paverse 13 inoti Peter paakaona mhepo akatanga kunyura. Unoiona sei mhepo Peter? Peter wakaona mhepo nemhaka yekuti wakabvisa maziso ake pana Jesu akatarisa kugungwa. Akabvisa meso ake pana Jesu akatarisa kunharaunda yake. Vana baba nanamai, musabvisa maziso enyu pana Kristu muchitarisa kuzvinhu zvinoitika, kumhepo inofufuta, kuvanhu nekumashoko nemasituation. Kusabvisa meso ako kuna Jesu. Ramba wakatarisa. Pandi kutaura iko zvino izvi upenyu hwako uri kunyumura nekuti wakabvisa meso ako pana Jesu. Marriage yako iri kunyumura nekuti hauna kutarisa pana Jesu. Business rako riri kunyumura, hapana chako chiri kufamba. Mufundisi, mushumiri, ministry yako iri kunyumura. Ukama hwako nomusikana wako, rudo rwenyu, nyembo dzenyu dziri kunyumura. Chechi yaunopinda iri kunyumura. Yanyura sei? Namabvisa maso enyu pana Jesu, matarisa kuzvinhu, matarisa kuvanhu. Bhaibheri rinoti paakanga onyumura, Peter wakanga akangwara, Peter akanga ari murimi wokutenda. Paakanga onyumura, wakadana kuna Jesu. Kana woda kunyumura, usadaidza bhishopi, usadaidza muprofita, usadaidza vatete, usadaidza hama. Kana marriage yako yonyumura, kana business yonyumura, daidza kuna Jesu. Kana nyika yonyumura, ngatidande kuna Jesu. Kana upenyu usingachafambi zvakanaka, tisadaidza vanhu, daidzai Jesu. Zimbabwe, daidzai Jesu. Vatungamiri venyika, daidzai Jesu. Vatungamiri vemakereke, daidzai Jesu. Vatungamiri vamatunhu, daidzai Jesu. Ana chiremba, COVID tatadza, HIV tatadza, makensa tatadza, ngatidaidzei Jesu. Hapana wakadaidza kwaari akanyadziswa, hapana wakadaidzwa kwaari akarasiswa. Verse 31 pane nyaya yangu panoti pakarepo Jesu akatamanza ruoko rwake akabata. Nyaya yangu mangwanani ano inoti Jesu unotamanza ruoko rwake unobata Peter. Jesu wakambata, Jesu wakabata Peter kuti asanyura. Ndikutaura mangwanani ano nezva Jesu mupenyu.
wakamuka kuvakafa, ndiye zuro nanhasi nokusingaperi. Ruoko rwake rwakatambanudzwa kwauri kuti akubate urege kunyura. Ruoko rwaJesu rwakatambanudzwa kuvana vako kuti avabate varege kunyura. Ruoko rwaJesu rwakatambanudzwa munyika yeZimbabwe kuti irege kunyura. Ruoko rwaJesu rwakatambanudzwa kuAfrica kuti irege kunyura. Ruoko rwaJesu rwenyasha kuti rwukuporese rwakatambanudzwa, kuti rwukurape rwakatambanudzwa, kuti rwukurwire. Ruoko rwaJesu rwakatambanudzwa. Ruoko rwaJesu kana rwatambanudzwa runongoda murume anodaidza, mukadzi anodaidza, musikana anodaidza, nyika inodaidza, kereke inodaidza. Kuna Jesu hakuna distance, haasi kure newe, uri pedyo newe, uri mumba mako imomo, mudaidze unokubata. Uri munhoo dzokuvata dzekurwara, mudaidze unokurapa. Zvinhu zvaoma, mudaidze unokuitira zvakanaka. Tinoimba nzero kuti kana zvarema daidzai Jesu, ndiye mutungamiri wakanaka. Kana zvarwadza daidzai Jesu, ndiye mutungamiri anogona. Kuna Jesu there's nothing impossible. Wakabata Peter akamumutsa, akamusimudza, akafamba naye pamusoro pemvura. Jesu ndiJesu wa restoration, akakubata noruoko rwake unokudzorera pakare pawakanga uri. NdiJesu wokudzorera. Muri yako inodzorerwa, mufaro wako unodzorerwa, shumiro yako inodzorerwa, mari dzako dzinodzorerwa, utano hwako unodzorerwa. Peter wakabatwa akadzokera, akafamba zvakare pamusoro pemvura. Kune vakakuseka vakati wapera, kana wasiva kutenda kuna Jesu Kristu hauna kupera. Kune vakati business rako ranyura, ministry yako yanyura, ushumiri wako wanyura, basa rako ranyura, zvemari zvanyura, hauninyure kana uchitenda kuna Jesu. Daidza Jesu unokubata noruoko rwake. Daidza Jesu unokubata noruoko rwake. Semamutsiro akaita Peter unokumutsa, sekusimudza kwakaita Peter unokusimudza. Rega kuparara, hauparari. Jesu unewe, ruoko rwake runokubata. Rega kuchema, rega kuora moyo, rega kupererwa netariro. Jesu wakatamudza ruoko unokubata. Izvozvo rega ndinamate. Baba, nezita raJesu, tamandzai ruoko rwenyu pamusoro pemajaya ari kunzwa shoko iri. Mandara, vana baba nana mai, muri baba, tamanza ruoko rwenyu pamusoro penyika yeZimbabwe. Kune vanorwara baba, batai noruoko rwenyu. Kune vakawira pasi, batai noruoko rwenyu. Kune vapererwa netariro, batai noruoko rwenyu. Sekubata kwamakaita Peter, mukamudzorera, mukafamba naye. Fambai nemhuri yeZimbabwe, fambai nekereke, fambai nevatendi, fambai navanamati, fambai nevanoda Jesu, fambai nevanhu venyu varege kunyura. Ndakumbira kwamuri baba, rangarirai Zimbabwe, rangarirai Africa, rangarirai vanhu venyu, rangarirai hurumende yedu, rangarirai vatungamiri venyika yedu, rangarirai vatungamiri vemakereke, rangarirai vashumiri, rangarirai vatendi vanokudai varege kunyura. Kunyange nyika ikanyura, Zimbabwe hainyuri nekuda kwaJesu, chechi hainyuri nekuda kwaJesu, vana vaMwari havanyuri nekuda kwaJesu. Ndavareverera, ndavakumbirira, ndavanamatira nezita raJesu Kristu weNazareta. Kudzwai nokusingaperi Mwari wedu. Amen.